iGukurahundi iGukurahundi ayisukusabulawa izanu thi. Hello guys, welcome back to Mumusai TV. Pano pano tinopaino dzakasiyana siyana maupdates ezvirikutaura nezvokumatumira enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Guys, masikatana wandi nevideo ndakubatirai panapa quite disturbing. Raita kuti vanhu vakawanda vazobuda pachena vachizoti zvino Tshabangu uya azozviratidza ega kuti ari mumusangano weZanupf ari kushanda neZanupf. As we all know kuti vanhu vakawanda aingova maallegations okuti Tshabangu ari kushanda Zanupf, but zvaimbova privately, but iko zvinezvi zvazosvika pakubuda pachena apo paonekwa ari mumusangano achitaura kana kuti achidefenda nhau yeGukurahundi. As we all know kuti panguva yeGukurahundi pakafiwa vanhu vakawanda vakafa, nhau iyi ikataurika asi vanhu vakawanda vanga vasinganzwisisi kuti zvinofamba sei, asi isingizo Tshabangu azoonekwa pamusangano achinyatsotaura kuti vanhu ngavasave netsika yekunenera ZanuPF, kuti ZanuPF ndiyo yakakonzeresa kufa kana kuurawa kwevanhu panguva yeGukurahundi. Isteti yakaurayisa vanhu panguva yeGukurahundi, atomira chaiko chaiko kutokoka simba achitoiramba kuti vanhu ngavasafamba vachitaura kuti ZanuPF ine chokuita neGukurahundi. ZanuPF ipolitical party ainini zvokuita neGukurahundi, zvabva zvaita kuti vanhu vakawanda vamwe vakarasikirwa nehama dzavo panguva yeGukurahundi varwadziwe zvabate bate, uye vamwe vazongoita enda pakuti uyu murume uyu anenge ari kutaura zvinhu zvaasinganzwisisi, ari kuda kuzama kupa mafacts pazvinhu zvisingaiti uye zvaasinganzwisisi kuti zviri kufamba sei, nokuda kwekuti nhau yeGukurahundi yakanetsa worldwide. Nhau iyi inotozikanwa international kuti chii chakaitika paGukurahundi. Vanhu vakawanda vakaparara asi nhasengeso Tshabangu azosvika paexcend yokumiririra ZanuPF kuti ZanuPF haina chainoziva. Please supporter, stay away from ZanuPF pakutaura kuti yakaurayisa vanhu paGukurahundi. Asingandi kupedzerai nguva, noti muzvinziro pa this video mazonza zvamunofunga mucomment section. Asi kana chiri first time yako tipi here, feel free to subscribe on this channel, zvotipedzera channel yedu ikure. Also turn on the notification bell kuti post button upload a new one you will be notified. iGukurahundi iGukurahundi ayisukusabulawa izanu thi, asibulawa izanu, babulawa yistate abantu labana babetrenwe eKorea. So ikwengizama ukukuncedisa lapho kuthi uchairman akuzwisise the role that the state has played kuwo wonke ama-violence ayenzakalayo.